Oh,
What is that?
Inininda tiu watatakwira pa stage handi namba na bule ndinombotana ne wani handiti so blessing yani zanombo kudzidzisai anombotana nemi saka ndokumbira mumupe onzewe handiti chitakatira waye izvi magadzirero kunzwa kwakuda kuyanonzi Defin anombokupai mutapinanzvo wake izvozvizvi saka achigadzirira imwe noti apa apedo pekuuya mazvidzodza racho anonzi Defin taura zvakanaka iye ndokakama ichitaura zvakanaka anonzi Defin yeah anorova musambo anorova zvakudaro asi munomukunda iyeyo asi ndiri kuti unoti chii uchiona vamwe vana so wachiteerera vabereki vavo wachigeza wachiuya kuchikoro wachiteerera maticha wachiuya kuchikoro wasinganonoki nezvaunoita zvezva urikuda kumboudza kuti chii kuti ngavateerere vabereki vavo ngavasatedzerere munhu saka iwe unoda kuti vagoteerera vabereki vavo sei iwe usingateererevo vako zvakasiyana guys ngatomberere maoko for Defin Mubayiwa Arriba anonzi Definite Mubayiwa manje uyu ndokuperekedza ndega noti vati mandaraunda handizovatendi atirega ndotorendeka zvinonetsa izvi urikoerako
Magneto definitely mbaiwa. You follow kwasa mose msara Jesu. Yeah, this song we know Mwari anganya tise. Udangwa udzamwe munhu kuti Mwari anya tise adizika. Jesu chakataura chinozadziswa. Ndanga ndakagadzira mutamba. Chimbaita mhere nerusha kuna Jesu. Thank you.
Ladies and gentlemen, tinokutendai nenguva yatanga tinayo mutambo wedu wapera pano. Anditapedza Dokas moyo aimba wanu wanga mukati mauya serious Dokas aimba. Ladies and gentlemen, time to introduce our nonze Mai Anderson. Anditi. Rapiti wa fari de tesa anditi. Abandi mama. Sakatenge tingo wa mama ni waso. Ale tuni mama mnenga so. Mawoka son. Beni tibasire. Mawoka so. Uchipoza pachikura ndidi. Uchipoza so. I
Maria ndinayo inakutikana nayo ururimi muri tukuna checho chiri kufanana chikodora chiri kuendelea mberi. Amen. Ndona chati challenge pana baba kuchamba achata apaseka samuri kuita zviita tichika ndiatauya pano aidza murume kana mukadzi ndiye watitana kana mupurisa chaiye ndinombona
Warikufara wanganiko. Muriko ere uko. Ko munaende piko musina kudya. Ndozoti mutoripo. Right. Pandiri panapa panadonedza $10 yake. Ndiani? Alright. Ndakuti timboita guest maker nditi. Yekuti ndiani akuya pa stage. Kune munhu achawina $10 ndinayo. Ndafunga. Saka ndida motsa za 5. Nditi. Nditanga newe. Hauna kulongeta. Iwe ndiani akuya pa stage. Tokasi. Tokasi. Alright. Tokasi kwa wewe. Bete mlima. Kwa wewe. Tokasi. Kwa kumashuro huko. Tokasi anditi. Chinya right in the bar results. In 3, 2, 1. Upana blessing ndiye akuya basi. Saka. Kuambia pesa masports. Tinokutenda ine kuchengetedza umoya mudhara. Maita basa. So Anthony. Chimbaita mere team. Aiwa. Wakasaita rusha manje ka. Andishedzi muna kutenda manje. Mere team. Mere team. Yeah. Zvinonga zvirikuwandira uku. Ndoda kumbonzwa mavaniri. Mere team.
mafuta, shangwe bora masikati, shangwe moto usiku. Kuti waita zvakanaka wauya. Tiri kufara tese here. Chindowevha ruoko tione. Ndinogona kudzokera ndisina kukumhoresa nditi. Saka ndiri kuda favor yemunhu wakamira naye andimhoresere iwewe. Ndimhoresera munhu wakamira naye ndini ndinenge ndichimhoresa nditi. Ndakaona kuti hazvina kunaka tikuonana paTV chete sitiri tese munhu naye. Ine ndiri pamadziro pano ndikati timbojabula magitare tese. Ndine vanogona kufara here. Avo vakagara pasi manzirani mugare kuuya kumagitare kuzogara here. Aiwa simukai timbojabula. Tagadzirira kufara here. Tagadzirira kufara here. Chimbosimutarwa vaomberere maoko neari kuzotevera kuna Jairosi Mutambiko mumashure kwangu naye. Saka imboomberera maoko muimbi wesanga ari pano. Muomberere maoko naye.
Ndoko nakuzoenda ndisina kuimba song yako naye. Inanzi chi? Inanzi? Manza isepi one. Imwe inanzi chi? Inanzi? Tawa ya kuzofara tu. Ese 3 ino mnatupedza, ese 3 inanzi chi? Parents up, happy 3, imwe inanzi chi? Kondoti rondaria rapora Wambike pame anyuka kutsimbira Kondoti ndichande wadikaniwe Tichiti ndasiya nenzara Mowe ya mwandikashi za ususu Ususu enunduwa Waliwa na isaipira Saipira mokomega uvure uyu Ukukusala kuda kwangu ingini Nasikuda kweli Takumbira rinyara wako mwari Uchengete fungwa tamune moyo wangu Takumbira rinyara mwariwe Uchengete fungwa tamune moyo wangu Takumbira rinyara wako mwari Yeah!
kuzofara ere. Arikuti ndatoya kuzofara. Ndatoya kuzonakirwa zvekudaro. Manje ndapedza naye.
Ada di Jaya gazira shui pani asara. Nasi. Aisabi.
tatopedza. Tinoda kupedzisira titi muroyi ngafe. Pane ari kubvumirana neni? Vana vechikoro muri kubvumirana neni? Tinoda kuti chi? Uri ipapo chingoti muroyi ngafe. Akutendera kusona, akuchitira kona, akutambidza mutori wayambisa kona. Tinotohamanesha mwari ndedu dzaparara. Iwewe nani uyatironge hondo chibaranzi chinotaka. Iwewe nani uyatironge hondo igafe muri gafe uyo. Takumira saka ndicho como Nerenche, gente mazzi